nyaya yakaitika munyika yeKenya yekuti umwe muparidzi akaudza vanhu kuti uyai mutsanye musangane naJesu Kristu. Muri kuda kuti kudii pamusoro pevari kuti vari kuya kuzopadza shoko raMwari, asi tozoona vamwe vari kufa, vamwe vari kuitiswa zvinhu zvokuti iwo unotokatyamara nazvo. Izvozvo ndingangoti panyaya dzechechi ndingangoti ipapo pada kushandisa wisdom. Iyeye muparidzi yeye akanga achitonyepa ofushi vanhu ivavo vakatonzarwa vakanga vasina chokwadi. Tofanira kuti tiite wisdom. Akatokolonize vanhu hazvisi right kumapastors kuti vanotaura shoko risiriro kune vanhu vachizosvika pakuti vazourayisa vanhu vakadaro. I believe that, when you're a Christian, you should preach the gospel according to the Bible. And the teachings of that pastor, I think, is very, very unfortunate that we have lost some lives. And during the loss of that life, that pastor should be held ransom because he has caused some people's death. Because people, when you believe in Jesus, we believe that in Jesus Christ, we have to believe that there is eternal life and that we should survive until God takes us, not by somebody's initiative. So I think that pastor should be held at ransom, that he has caused some people to die, and it's a crime, I believe. So what can one do to be able to withstand these lies of some of the pastors? We should stick to the Bible's teachings, according to what I believe, because the Bible was a God-given thing, meaning that we should stick to the teachings of the Bible, not to somebody's teachings or somebody's ideology. It's like we are hero worshipping someone. And in our country, like in Zimbabwe, are there some teachings that you have heard that you say, these teachings, they are not in the Bible? It could be taboo to talk like that, but there are certain prophets who are going around lying to people that they have certain powers which are Christian, but they will be kind of satanic. That somebody can pray stepping on somebody or sitting on somebody's back, and somebody believing that he is the most powerful person. So we in Zimbabwe, we don't like such teachings. What's your advice? My advice is that we should stick to our old teachings, like our old churches. The Anglican churches, the Roman Catholic, the Methodist Church, the original churches which we grew up knowing during the time of the British era, when the British people came in, the missionaries. They introduced certain churches which we know are still in existence up to date. But there are certain churches which are just sprouting from nowhere and teaching people the wrong thing. So are you against new churches? I'm not against as such, but what I'm saying is people should believe in the Bible's teachings, not according to somebody's beliefs. Inyaya yatikachamadza maizvo kuti kana nemuromo hatina. Kuno kuZimbabwe katiri kutotoka nana amagaya nana amakandiwa. Ngawasaite kuti vanhu vatsanye, vanhu vagara vane nzara mudzimba umumwe. Wozotsanyisa munhu agara ane 2 days asina chaadya, womuti chitsanya. Please ka uyo mufundisi uyo kazvaaita zvakaipa apedza vanhu. Vanhu kuti vanhu 75 kufa, please ka aiwa itai kuti ngazvisadaro, Mwari ahwade. Uye mufundisi ngaatotongwe nerake denga, anofanira kutofa pasipoti futi. Because tashungurudzika. Munyika medu munomu hamuno here zvamakambonzwa kunzi chechi yakati iri kuti vanhu itai zvakati zvoti munokatyamara nazvo? Zvakawanda. Handiti wedu uyu anonzi anoyo kuenda wokutiza wokusidhisa munhu Lamborghini uyu anonzi anowedu. Handiti akatoziya kunoka kuchitumira zvimudhori kuti hanzi chimudhori $100 icho wakanamata wakachibata unonzwiwa naMwari chiri chemufananidzo wake. Saka zvimwe zvinhu zvinotishungurudza kuti ndezvaMwari here, zvichiri zvaMwari here, kana kuti zvazvedu zvekurongo kuti munhu utore mari pataundi pasimendi, kana kuti kungwavha. Inini ndiri kutika vanhu ngavasangoda kungoitiswa nemaparidzi, nekuti vanhu iwo chinoitika chacho munhu anenge avaudza wacho haatozoite izvozvo. Senyaya iyi handimukuona vatendi vari kungofa, but iye haana kufa, akazongofa rake mujesu. Ndiri kuti vanhu kudzidzisa kuno vanhu haikona kungoteerera zvinhu zvese zvatinenge taudzwa.
uye ngatinyatsotenda kuti tikutenda here mazviri muchechi yacho, tikutenda here, ndozvatinofanira kungoudza vanhu chete. Asi pakutenda mazviri muchechi macho ndopekuti unenge wakungotedzera, chero kanzi uya udye huswa wongodya huswa nekuti zvataurwa nemunhu wauri kutedzera. Ipapo pakashata. Mino ndingati hangu chiya, ipapo pakashata zvapo ipapo. Pakaipa bhozi. Mazuva vanhu vakunyanya kutedzera zvese zvinonzi zvataurwa nemunhu waMwari, bhozi wakunyanya chikukanganisa vanhu ka. Kunonzi kubhilivhiswa kweko ndokuri kuitiswa vanhu mazuva ano. Saka ininika vanhu ngatisanyanya kubhilivhiswawo. Nerimwe saidhi pane vamwe vechokwadi ka nevamwe vekungodi yongoitisa vanhu. Saka zviri patu hatizonyatsozive kuti izvi zvazvechokwadi here kana zvazvekungoitiswa kwevanhu. But munhu semaonero ako nekubhilivha kwako ka pane pambonoona kuti hapa zviexist hazviko, hapana paungamboenzana naJesu akatsanya 40 days 40 nights, because zvezvinonga uri wemweya, saka hapana paungamboita uri panyama.